Yes, can Gringo. Dairaga. Aso jaja ure. Na iwe. Vari kudizza vanhu maruva uku kwese kunge vari kuita vanhu basi kana marara vari kunonga sometime ndaenda uku basi saka handizoramba ndichiona kuti vari kuita sei sipo ndozvakaita paripo pane vanhu vari kushanda handisina kana hwani vari penyu zvavo basa nderongoswera vachitenderera ipapa pavakadzi wauya wapinda wabuda wapinda wabuda kadzi vapi futi wese wese anofunga kuuya pano pakungopindika pano vakadzi vakuswera vachizara vachingomveya pano pamba pano ari yaitidaidze mbudzi yacho nditaure ndinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei kozi muri kuzivana here mbudzi yadhura akuita zvaano Gringo auya tinzwe kuti zvakamira sei aswera sei baba taswera aswera sei mama mashedza kumagringo mupatiko pandodaidzira kuti shamatata mune makavanda ndanchishandira kuseri baba sorry andionea ora kutinzwa tanzwa mandishedza kogringo ari kumagringo wabuda tizoti waenda kubasi vati vanodzoka manjena unongobuda musikatauri kuti uya kuenda kwakati chavabvunza kuti vangaenda kupi kuna imi vakadzi vandokonzwa kuti vari kusvika panapa ndivanani musamutyisa vanganakadzana kutaura chokwadi mama panapa panouya vakadzi wakawandisa kawanda chaizvo mama izvo kazvo ndozvanaitaura izvo taura vanenge vachidana pane vamwe vanowanzoya vakasimba vanenge vachida mukoma Gringo kwozoita vamwe vakauya vaitengesa mutsvairo vamwe vaitengesa kobra yematombo kwozoitawo vamwe vaitsvaga basa vamwe vakauya vaida imba yekugara wakazunga iwewe buda chibuda wakuzivana naiti ndingakuziva handi ari kutaura nyaya yake zvakanaka naka muri kuzivana muri kuita madhireni 2 days zvandaona panapa chete zvandaona panapa in 2 days abatatenda nyaya yepanapa iyoyo ndifonere tete hanzvadzi manje kana makunofunira tete tisatambotaura nyaya yacho last 2 days zvakachiitika pane zvono 2 days
Imame, muri kuda iko pano? Makadii. Ndikuda inini. Aiwa pana apa pachaite mudzimai wangu akauya. Ndipei namba dzenyu ndozouya iko. Mudzimai wenyu akauya? Alright. Ndipei namba dzenyu ndozouya iko kwini. Ndipei dzenyu imini. Ndogona kupa dzangu murekedza kuzofona apa ndikuda kutaura nemi. Handiregi ndinouyapo ini. Aiwa ndipei dzenyu. Ndinokupawo dzangu asi kutanga imandipa dzenyu. Ndovada kubhipa. 0777. Mirai. 0777. 777. 913. Okay. Alright. Saka ndoseipa kutali. Aiwa, ini ndati ndichasvikako kumba ndozouya ndikuona. Ndichinongoziya zita renyu kuti aiwa munondipa aiwa inini mandipa renyu kamandipa. Alright. Saka muri kuenda neuko? Ndichambotora muzukuru wangu arwara ndamumhanya naye kuchipatara. Alright. Alright, bye bye. Musazvurire. Musaregedze kuzondifonera kana ndakubhikayo. Please. Alright. Hi. Yes, you. Hi, come. Inini? Yes. Hi, how are you? What are you going? What am I going? What is your name, by the way? I saw you last time, and we had that eye contact that we had. Huh? Maziso iwa yanga chiriwe. Which? This also. Language barrier, chayo, eh? So where are you going anyway? Huh? Where are you going? Uri kuenda kupi? Hapana ndingorimo, ndichirimo muZimbabwe. And your name? Unonzani? Ndini Mbudzi. Mbudzi? Like goat. Ndondozi mbudzi yadhura. Ndositara ndakapiwa. Expensive goat? Huh? Expensive goat? Handizivi, handitombozivi zvangu. Ngoti ndanditongodzika kusasukoko. All right, and how old are you? Yeah, old. How old? Yeah. Huh? Yeah. How old? Yeah? How old are you? Yeah. Old. Yeah. Like how old? Yeah, ndizvozvo. Zvinopanikwa chitaenda. Muda kuenda. Huh? All right. So anyway, what's your phone number? Number? Yes. Phone number. Phone line? Ndakungoti nhasi watodini palaini pacho watozadza hembe because wakurumidza kuwacha nhasi. No. I'm not even talking about line, clothes, or anything to do with that. I'm talking about phone number, cell phone number, line, digits, contact. Ndichatonzwa zvangu mudhara ini because iwe wakurumidza wabuda nhasi. Kurumidza wabuda mudhara saka. Because ndachida ndoda kupfura zvangu nepana Paida apapo. Paida? Who's Paida? Ndiwe next door pedu. Is she your girlfriend? She? Girlfriend. Because ndipa Paida is ngoti inonzi Chiko. Which? Which? Yeah, ndizvozvo. I'm not understanding you. Teacher, it's a language barrier, panapa, eh? But anyway. Okay. Language. It's okay. Saka inini. Anyway, I see that we are having challenges here.
Can I give you a ride? Ndikuperekedze here kumba. Oh, because pane pandoda kupfuura nepapo saka ndofamba plus ndatosvika. Oh. Ndatosvika. All right, iri boat uzobatanana. All right. Okay. Sharp. Harare. Ndokuharare. Muri kunyuka nepaki. Isusu tinongoserekana tasvika. Ndimuri kumborwadza Harare. Ndizvo zvetingodaro Harare hanzi hamurarwe. Handi maiti mukakura muda kuenda kuHarare. Ndo Harare yacho. Imi matoita zvakanaka mauya. Mudhara ari Complain. Vanenge achingokubvunza nguva dzese kuti muri kupi. Kweyo handi takakuudzereiwo kuti unondikavira. Ndechimborova madhira angu kaya kuti zvifambe. Ndozviziva but zvinhu zvacho kamazuva ano zvanyanya. Then imwe nyaya Chihera arongogara ari panapa asi kubva pana. Ari kutsvaga? Akatombodhumana namama pagedhi apo. Mama akatombomuona ndakamira naye pagedhi. Anenge achitsvaga Mudhara. Iwe ndakamuona nezuro kai. Kupi? Pagedha. Achiti achitaura naMudhara. Nditaura wese naMudhara. Zvakatondinetsawo. Asi kuti nyaya ifambe zvakanaka. Ngatinoona Mudhara godobori. Because apawo mama nekusaidi. Vanenge vachikubvunzai endi mama vari kupenga mazuva ano. Ziso rinenge rakabuda kunze kudai. Mazuva ese. Nditonga ndikatonzwa hwema hwawo huchiuyaka. Utanga urohwa nehana. Saka mama zvisita mumwe musi ndakaona vari kuita kupopotera maruva chaiwo. Andeva Mudhara godobori. Mimi panapa pakutonzi mama hamusi kuaziva imi. Totofunga kuti kana mumba umu mapete akanzwa mvura uchiya anotanga kutotiza. Iwe mbudzi yacho ndozvandiri kutaura ndiri kuti handei kuno kwaMudhara godobori tinopedza nyaya iwo akuswera uchitaura zviri mapete chiko. Saka kuti zvagodobori zvinei nekupenga kwamama kwaari kuita. Iwe chingondiperekedza chete. Inini ndinoenda ndinonodii ikoko. Iwe uri kuda here kana kuti hausi kuda? Mama wakandishayiwa panapa inini ka. Ndokutoti nyaya yacho ipere ndosaka ndiri kuti ndiperekedze. Ndatatokanganwa dhiringi ndakutengera iwe. Gerangu? Sure. Alright. Saka asi tokurumidza kudzoka. Ngatiende. Dai takutodzoka so iwe uramba hawo kuchiwedzera nyaya. Kuyotoka futi panapa. Ndakakutaura kuti iwe ukauya pano uchaita kudu. Saka uri kupikisana nazvo ke. Unodire kutamba nematariwo. Godobori remambomuchinja aite gudo ndibona kuti anenge akaita seari gudo. Iwe kuti wataurwa naye watogodobori kawakuchinja tamagudo. Ndovataura baba. Baba mani. Ndachinjwa iwe. Chaita kuti muye pano chi. Godobori musikana wangu uya akazotorwa
nemukomana mama mutasa asataure iwe Anotaura naye ndakangomhorosa. asi wakataura naye Handina ndakamhorosa. iwe wakaputsa zvekutorwa musikana kudaro usati kutamba nematare iwewe. inini ndaichikukumbira dai maita henyu mari zechitiri Kurivhesa pake hapana motikari pana paplazi ndiani anoidrive hapana nelicense. iwe ndikutaura kusunungura mitombo yavo wachitira kuti titore musikana wangu Kuzvine basa rei nditongodana nazvangu naye. kudana naye ndiwakwe handi wakati Ndakutomuda. Ukane kumaburu. Imauya kuzotsvaka matare here mukana pane zvamuri kutsvaka. Chamuri kutsvaka munochiwana vakomana. haisiyo nyaya chete yatinayo handiti kuti nyama iyaiya yava hayazochiwa nemunhasiri Yakadyiwa nani? haidyiwa nemurungu wangu Saka nyama yamakandika yakazodyiwa namuzvara maida kuti ndidye nditerwe nechemberi yeye. ndakakutidya Makandipa kapoto ende sekuru hamiti. Dai mukamera nyanga vachinje vaite guda. iwe Nyatsodzinga. Saka musikana wanenge atogara ari wangu. Muda we. ukiyacho ndakakuti udye Ndikamakati kutesta kusucha. Maida kuti ndidye. Musikana anogara. Kuti tikwanise kutsunura nyaya yehuku iyi. Munhu akadya huku anofanirwa kutouya pano. Ndomutsunura. Madziona nyaya dzenyu. ayo chimbonyarara kani Ai ndine musikana wangu. hanje mutara wacho aite zven'anga so Iwe. Sarambe uchitamba neni uri kuzvinzwa. Uda kushora kuti matara akashata iwe. Matara akashata iwe. Pana asingazivi n'anga dunhu rese. Endai munomutora. Ibvai pano. Ibvai pano. Munoenda Iwe chikomana dzokai pano. Chikomana dzokai kunemi. Iwe chikomana pawakabva pano musiyo wakataura naye. ino handina ndakataura naye kana mai vangu chaivo chaivo hatisi kutotaudza Makataura neni ukwani munogara muchitaura neni. zvambonzi ndakataura nemurume vangu zvanzi mukadzi ndivana wakataura naye Chinzwa chikomana. anyararewe Mushonga wako iwe uchiri kushanda. Mushonga wako uchiri kushanda. Utotsvaga umwe musikana. Saka uchibva pano endai munotora munhu wamakapa. Huku akati ndiwo ndauda kusutsunura. Kasiyo mushonga wako iwe uchiri kushanda. Enda kumusikana wauri kuda unotaura naye. Chibudai pano tikuda kupedze kwangu. Utotsvaga kuduburi uyu kauyu ndiye akatora kamusikana wandiri Chibudai muno handidi zvedambe neni. Vakomana muri sei? Ai tiri right. Tiri right. Kozva munenge makutenda. Mireka ndikupei chikafu. Chateiva zvacho. Ndombononoka here? Ndikuti Imi. Vasiyai vaende meni. Chivo. Itai imi vakomana ibvai pano. Imi vakomana. Chitorimo chimwe chishoma shoma chandinogona kungokupai mufambe henyu muchidya. Chikafu chipi chamuri kuvashedze. Aiwa tibvirai apa imi. Saka muri kutya kuti mishonga yenyu inoshanda pandiri.
Ndochicha muri kutaura izvo. Kuti ima munondishandisira mushonga kuti ndikudei. Ina handisi kuda zvekutaura muri kushinzwa. Saka imi muri kupota muchipa vana ava mishonga yekuti vadiwe nevakadzi kemi. Muri kuita kezvo. Mazvinzwa ere kuti ina handisi kuda zvekutaura. Ndazvinzwa asi ndati muri kupa vana mishonga yekuti vadiwe nevakadzi. Usade kutsamwisa vadzime imi. Ina handisi kuda zvekutaura nemi.